Right, zviri kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint. Ndichida kutendai nesupport yese yamunopa pachannel penyu, support yese yamunopa pabasa renyu richienda mberi. So chiteerera uri munyowani pachannel panapa, aiwa pana chekumirira chisubscribe, wotena on your notification bell. Zvakanakirei kuitira kuti pega patinouploada mavideos you will be notified. Pega patinowinza nyaya dzichipisa, aiwa newe unobva wangonzwawo anditi usasare nenguva anditi vazukuruka tatagarisana sina kuita gossip, so nhasi tine mavideos egossip anditi so enda unocheka 2 more videos ari kutevera soon after this one. Pane rimwe futi ratatouploada kare, so go and watch that video rezvakaitika patakanga tiri kuBechnaff bridge, apo patakanga taperekedza Esinita Chivenge pamwe nevana kunyanyadzi kuManicaland uko. Aiwa ndichida kuti thank you very much vese vakaita kuti rwendo rubudirire, thank you so much anditi vese vakaita kuti kunyangwe patikaita breakdown vakaita kuti tizosimuka ipapo tichigadzirirwa motikari tichiwana rubatsiro rwese. Aiwa thank you so much. Ndichida kuti special thanks zvakanyanya kune vese vaitifonera vachida kunzwa kuti zvakamira sei, tave papi, tiri kufamba sei, apo patakanga tiri kuBechnaff patakaita breakdown. Vamwe vakanga vatotaura kuti aiwa sekuru toda kuti tiite programu yekuti titenge motikari yeSaint TV. Aiwa tinozvigamuchira izvozvo zvakare nekuti Saint TV hatitorina motikari, sekuru wenyu havana mota anditi mota yamunotoona iye yakatoita breakdown, sekuru akatotemwa nemusoro nekuti ndeyekukwereta. So tinongotenda nevanotikoretesa motikari. Aiwa thank you very much, vanoita kuti basa rifamba. Asi takudawo yedu motikari wazukuru vanosapota kuti tinge tiine motikari yedu. Ngatitaurirane kumacomments anditi motikari inenge yakadhindwa mwiri wese kunzi Saint TV anditi nemo munobva manzwa kudada nazvo. Motikari yekuti nyangwe mukangotituma muri kwamuri kuti sekuru mhanya pakati, tinobva tatomhanya nebasa. Vazukuru, tinoda kuti special thanks zvakare kuna mai vangu anonzivo Abigail Mizha. Ndo vakangoti vaona kwavira tiri pasango, vakabva vatomhanya vakatotumira mari yekuti tiwane pekurara. So takabva takanga tiri 3 taifamba nesocial worker achiitawo basa rake anditi so takabva tatobhukirwa 2 marooms ekuti tirare pane imwe lodge paBechnaff. Thank you very much. Also tichida kuti thanks very much kuna Linda Chiwandamire naPrincess Mamute Star. Thank you very much nekutibatsira kufixa motikari. Takangoita kudelay asi motikari yakafixiwa zvakanaka. Tinotenda zvakare kunyangwe namai Mhlanga nekutibatsira kubatanidza kuti tinge tiri tinokonekitana namakanika vakatibatsira. Thank you so much vese vakatibatsira. Tinokutendai vamwe handina kutaura nemazita asi inzwai kutendwa, nekuti kutendwa kukuru ndekwedenga. Project yatiri kuda kuita vazukuru nekuti nyaya dzedu dzizhinji dziri kunonoka, tiri kunonoka kunge tiri tinomhanya kunobatsira tofanira tiri tinobatsira nekuti hatina chifambiso, hatina tsoka dzedu ndedzekutokwereta. Manje hanzi badza raumwe harina ndima handiti so tiri kudawo redu badza. Vangani vanotisapota panyaya yekuti tinge tiri tino chifambiso chedu chamunoziva kuti ndechenyu anytime pamunongoda kuti tiite zvakati tinongobva tasimuka totoita izvozvo. Ngatitaura nekucomment section kuti munofungei nenyaya iyi. Thank you so much. Aina handigone kumira kutenda nekuti angosenda hachisi chunhu kana imi musipo, asi kana mavepo kudaizvi aiwa angosendi zvunhu handiti angosei ndinobva zvaita zvunhu because neSaint TV family aiwa we are a force to be reckoned with. From Uncle Saint neSaint TV crew aiwa tinoti thanks very much tichiti much love.